chinokuti ndakarora mandara. Pride yoyo to me haina much value. Mfana wangu. Inini hangu handisi kuti usateerera vafundisi vako. But ngatimboshandisa pfungwa panapa. Unganzanisa here mhandara sealed package nemunhu akambobuda mumaoko ezvikara zvivarume zviri kunyika mazuva ano izvi. Unoziva chii mfana wangu? Motikari nyowani ichibva kuToyota Motors inogona kutobva ine mechanical error but itori nyowani. Izvozvo zvinogona kuitika. But tingabva tazvishandisa here as a fact yekuti tingabva tatoenzanisa kuti motikari nyowani nesecond hand zvakafanana kana kuti zvine value yakada kufanana. Zvinhu zvose zvisingaenzana here zvekuti iwe ungabva watosiya motikari nyowani kuenda kusecond hand. Nekuti motikari inogona kunge yakanaka body, yakanaka kunze, but hauzivi kuti munhu aidriver maybe angasikagoni kudriver manual, yaipiswa clutch, yaikanganisa kuchinja magiya, but kunze iri nyowani. Ungabva watora here second hand uchisiya motikari nyowani tichishandisa fake yekuti motikari inogona kukanganiswa kugadzirwa even iri nyowani yobuda ine mechanical error. Mfana wangu inini handikunyeperi, ndakambofamba nyika dzakawanda. Kesi iri kuhura nayo vasikana vamazuva ano haina kumira mushe. Hasti inonga ine vasikana vamazuva ano ka haina kuchipa. Munhu anonga akanaka kunze achitanga ane tsika uchimutarisa kudai, but pasi yaanonga inayo nema-ex ake nedamage ka. Mfana wangu unonoka uchitsvaga mhandara. Ndatokunyeverawo zviri pauri kuti usarudze.